Isabel. Icho kwa dimu yazima potanga tirimo mukati mekupota pota, mukati mekufamba, tirimo mukati mekusaka ne manofara, vamwe ngari mukati mekuchema, vamwe ngari mukati mekusuwa, vamwe ngari pasina kuronga, vamwe kutosera vakarara zvako, zvichenderana kuti panguva yoyo ari kuda kuita sei. Yes. Muri yaZimbabwe ndinadzo nyaya dzirikapakata panapa. Ndine nyaya, pane nyaya yanyanya kunetsa muvanhu mukoma KB. Yokuti kuzjoika zhinji kuvanhu vanokansela vanhu vanobatsira vanhu vakafanana nemaprofita, vakafanana neng'anga, vakafanana nemafundisi, vakafanana nemaloya, vakafanana nevakuru makereke. Nyaya iyi vari kusangana nayo inyaya yekunetsana kwemafamilies, vanhu veukama, inyaya yekupomedzerana pakurarama paukama. Nyaya ndikuzama kutaura ndeyekuti pane vana vasiri kugona kutaura nevabereki vavo, vakatopatsanwa zvekusafambidzira kana kufomerana. Mwana achishukidzira kuti zvaari kunetsa zvikumunetsa paari ndi baba vake, kana ndi baba mukuru, kana ndi mukoma wake. Pane vanhu vasiri kutaura vese kana munhama vasi kufambirana nokuti vari kuti zviri kuitika mukurarama kwavo ndi baba mukuru, ndiwo vanenge vachipiwa mhosva, ndi vatete, mukoma wangu. Kunetsana kwemafamilies nokuda kwezvinhu kuita zvakanaka nenyaya dzakafanana nekuroyana, nenyaya dzekupomerana kuti mwana wangu ari kurwara, mukoma wangu, kufa kwakaita mukadzi wangu ndi baba vangu. Nyaya iyi yanetsa. Baba Isabel, pavanenge vachipomerana, pavanenge vachinetsana mafamilies aya, pane here munhu anenge ane umbowo kana kuti maV11? Right, mukurarama kwedu mazuva ano vanhu vanoti kune vanhu vakafanana nemaprofita. Yes. Vanhu vanoti kune vanhu vakafanana neng'anga. Kwavanoti ivo zvaitika zvese imbonotsvaga, kwavanoti kumasiwo emweya zvatisingaoni. Right. Kwikoko ndokunobva vanhu vaine zvinhu zvavainazvo. Inini ndinofunga sekuti Baba Isabel, kana pane dambudziko raitika mumhuri, Ichokwadi mhuri yaBhozho Kanyemba, handitika, Yes. Elias Giriva, Yes. Mudhara Jesusi, Chokwadi ichocho. tiri mhuri imwe cheteka, Yeah. tadi kusimuka totsvaga Bese. mubatsiri tese kawani. Kwete kuti Bhozho anoenda ari Ega. ega, wodzoka ikoko akabhipa, wakananga bhosi Chineke, wakananga Kuti ndiwe. Bhozho Chineke, iye akasipo. iye asipo. So yandina kutaura pale pamukoma KP, ndaibonza kuti muri muprofita, ndazvinza chikonzero patotungamira. Right. Asi patopinda mugwanza Handeto. vatotungamira, Apaidzai. sikutukanere, Atisi. sikutukanere. Atisi. Saka ndiite sema Tsutsura. icho kwadi muri yaZimbabwe rikadapinda ndiri mukati mekufafedza, mukati mekutsudzura dziri kuitika matima nese nyika ino. Paka Slovela. Chakusulovera chiri kuti kudini? Chakusulovera muri yaZimbabwe kwaitika nyaya kudai kune vana vanga vari mukati mekutambura. Mushure memumwe mwana ahana kuenda kuchikoro, akaperera grade 6, ndokubva aenda kukorokoza, ane makore matatu ariko ikoko, ndokudzoka pamba, ndokutenga mombe 47 dzapamba, ndokutenga motokari yerudzi rwelori, ndokutenga motasi yekufambisa diki, ndokubva atikira baba vake mota. Asi inzwai paikazodzika nokuenda Daniel Roshimwiri Benefo wakachiwemba kuraza airitifo mwana komana pakadzoka nemota mukoma KB akataura mashoko kuti veukama unganai pano, ndoda kuti mudye mugofara panapa, asi handifanire kurarama nekutsama nekutsutsumwa pane zvandosiya zvakamboitika kumashure. Anoziva nhoroono ngaataure. Ndaroora mukadzi ndachata kuchikoro handina kuenda ndiri grade 6, handina zvandinogona kunyora, maofisi dzinosaindirwa nevamwe, asi asina kundidzidzisa nebaba vangu. Asi ndiri kuti ndasima musoro paizvozvo, motokari yerudzi rweakwa ndikupa mudhara wangu nyakuberekwa, hazvinei kuti haana kundidzidzisa, asi ndati ndiri kumupa motokari iyi, ndokubva motokari. Varipo muri yaZimbabwe vanhu vakafara, vanhu vakaita sei? Baba vakambozama kuda kutsutsumwa kuti hongu mwanakomana wanitengera motokari, asi mashoko awazoisira aya arwadza. Vakatorwa nevamwe kunzi aiwa, chiri kutaurwa ichi chokwadi. Mwana ari kuti kunyangwe ndisina kudzidza, nyangwe musina kundisa kuchikoro, handina kukanga kuti ndimi baba akutengera motokari, baba musatsutsumwe zvataurwa nemwana. Vanhu vafamba pepe, right, zvikanzi right, ndauya pano, zvamuri kuona kuti mombe dzese dzindinadzo, kurarama kwese kwandiri kuita uku, aiwa hazvisitori izvo zviri kutobuda zvitori zvishoma. Mandiri kufamba ndine wandiri kubata kuti ndiwo ukama, ari kutondikonesa kudarika pasteji yandiri iyi, dai ndichiori nemagonyeti. Mwanakomana ari kutaura. Saka zvandiri kutaura pano ndizvi kuti handiri kunongedza munhu. Veukama chinotinetsa kuti tiende kumaprofita, chinotinetsa kuti tiende kumagodobori,
kana kuenda kumasvikiro inyaya kuti kunodiwa mari kana kuti pfuma ikoko haiwanike. Nhasi pfuma ndinayo, mari yacho ndinayo. Veukama mungave vana madhara kana vechidikiro vana tete vari kunetseka, ari kufukidzira kuti ane zviri kumunetsa. Patakagara pana baba nari kusara. Mota yerudziro rori ndinayo. Peter, kana iramba kukwana ini ndinofonera driver auye nimwe motokari. Ndinozviziva kuti kushanda kwandiri kuita mombe nemotokari dzese vamwe kutoti ndini ndakaromba, asi ndiri kutotamburawo zvamuri ndinazvo izvi stori zvishoma. Hakuna ari kusara paa, right? kune vari kundisapota here zvandiri kutaura izvi. Miridzo yakatsoba bapati wabva nekupi, right? zvikanzi mari yandiri kutaura kuti wese nedambudziko handi ndinobhadharaka, asi inoti handina chokuishandisa, asi ndinorwadziwa nematambura ati kuda sei atiri kuita. Bapati nemunhu anga asingade kuenda, nemunhu anga asingade kuenda akaona kuti kunyara ndokubva vafamba, right? Vafamba zvikanzi nababa vemwanakomana uyu ndokutanga kuita mudumbu. Vanhu vakati udumbu mazotanga sei, vakapiwa munhu kuenda naye kuchimbuzi, zvikaoneka kuti chokwadi baba vatanga kuita mudumbu, ende vakatanga kuita mudumbu maitokanganisika zvokuti baba vanga chibuda blood. Zvakanetsera kuti pangubuda shoko iri ndopatanga mudumbu, right? Zvikanzi no, motokari ndinadzo ndinogona kutumira munhu anonotora munhu. Asi vanhu vaida kubva kunzvimbo isilovera vachiuya kuHarare. Mukomana achiti zvatiri kufamba tichidya nepatiri kunorara zvese ndini tondowari, chandiri kuda kunge muri panzvimbo. Ndizvozvo Munhu ndokubva azoita zvekushedzwa kubva mukati meguta reHarare achiendesa kupi, kusilovera nemotokari. Ndobva asvika, matauriro akaita munhu kubatsira akati inini ndoita zvechivanhu kana kuti ndoita zvechiprofita, asi panapa ane runziyo yo ari kunzwa kuda kuimba. Ngatiimbe tofanira kuti zvinhu takafara sefamily. Pakaimbwa mukoma KB, vanhu varipo, mambuya achiimba achiita sese. Zvikanzi right, ndiri kuda munhu one ndoda kuti andimushandise pakunotora chimwe chinhu chandoziva kuti anacho, asi iye one pandichamutuma ndiye achaita kuti vamwe vazomutora zvavo kunyange asina kutumwa. Yes. Ndobva kwasarudza mudhara. Mudhara akasarudzwa apa ndiwo baba lepamba apa, baba vemwanakomana uyu. Zvikanzi baba imimi ndiri kukumbira kuti muende munotora zvinhu zvenyu. Chamunofungidzira chese kuti kwamuri hachisi right chinogona kuchikanganisa mumwe munhu. Kana mune ushonga werake musauye nawo, ndewenyu. Kana mune mushonga wekutyiwa nevanhu musauye nawo, ndewenyu. Asi kana muchiziva kuti mune chinhu chamuinacho chiri kudhisepa mumwe munhu, chamunogona kutoomberera kuti nhengi ngadaiwo achikanganisika, nhengi ngafe achifa, nhengi motokari yake ngaiphekwe ichipoeka, chese chamunoziva kuti munoshesa stere munhu ende munochitora. Baba vachibva varamba vakati iwo kana une maziko unaga andiri muprofita andiri nganga ina ndiro itaka ngazvibude. muprofita ndiri kugara kuti no baba ndakusarudzai ndanzwa kuti ndimi baba ende mune kodzero kuti kuungana kwaita vanhu ndikatora munhu wepasaidi kunyangwe iri hama yenyu toita siku ronzi manga maplana kuti muzofumurira mwana pano ndokusanga ndatangira pamuri anditi mwana ari pana pandewenyu ndatangira pamuri. Muprofita kana ndinyange kashevedzera kuti andikwanisi kuisa pane mumwe tingatukanganiswa zvataitaka panapa tikazvita mangwana vanhu vachibva vasumuka kwana zvanzi aiwa baba muprofita kana ndinganga taukurwisaka ungatiunganidze uchizoti zvinosvigona. Zvikanzi no problem, inini handisi kuzobva kutaka kuita zvinhu pano murume uyu ndiwe ndataka kutaura. Papa ndofaenda kuna baba vanhu vaenda pasaidi, baba ndiri kukumbira kuti baba zvandiri kukudzai muite nokuti zvinhu munazvo ndokutanga kuchirondedzerwa anditi mune hari muhari izvozvi munei izvozvi pamakagara ipapo mune waleti yenyu mamusingaise mari musingaise chimwe chinhu zvii zvamakaise mawaleti menyu zvinhu ndakuudzai tiri kuti mabuditse mega vana venyu vave neumbowo kuti hambuna chinhu chabapiwa kana chamaisirwa. Buditsai mega right baba mune chinhu chinofamba chinhu chinofamba chiri mota dzemwana wenyu. Nhasi uno mwana wenyu ari kutonzi nevamwe akaromba but haasiriye hamuna zvamunoziva here zvinogara pamotokari yemwana wenyu. Mwana anga achitaurwa ndiye mwana uyu. Mwana unganidza vanhu ari kukorokoza wokusvika grade 6 uye akati asi kuti ndizoda kukorokoza ndakaenda baba vandinyiwa mari kuendesa kuchikoro asi kunyange ndawana izvi ndavatengera motokari yerudzi rweakwa ichi. Ataura izvo zvokuti ndavatengera zvangu chiro asina kuenda chikoro baba akamboda kususumwa zvikanzi nevanhu aiwa ari kutaura zvechokwadi zvakaitika asi ari kuti haasi kudzora tsvimbo ari kuziva ndi baba vake. Zvikanzi right tiri kukumbira kuti tifugama kamwe chete patiri kufugama munhu wese ngaavhare maziso kungave kunamata kana kuti kupira kana kuri kunamata kana kuti kuri kupira pira mudzimu yako. Baba pati vanhu vakafugama
vari mukati mekufuga pamhuri yezimbabwe vanhu vakanzwa mudhara akuchema baibai achivhika matama kuti ndiri kurohwa achivhika shamu dzekumusana uko achitenderera kusara munhu akudhinda shamu dzekurohwa vanhu vakaungana zvikanzi aiwa ndati kudii baba muri kurohwa nezvinhu zvenyu endai munotora zvinhu zvenyu nguva yakapedza baba kurohwa mukumakepato amai kumagundi yekumagundi amai kumagundi yekumagundi jekesa musutu yekumagundi kufamba uko baba vakataka kunotora zvinhu zvako kunotora hari yanga iri mumba maigara nomukadzi wavo mukadzi anoti ndinotsvaira mumba munomu everyday but nangasikaiwa handizivi kutora hari zvikanzi hatisi kuda mumwe munhu kuti aite seavhura baba vhurai mega hari iyi yaigara pane pleti zoita senge dzakasandara dzekuti hadzina gomba dzakavhurika kudai ndo pleti yaigara ikaiswa pachi paharapa pleti mukaitarisa pasi payo panoratidza kuti kana vaiva kuti vane poto kumba kwavo yekuti haina muvharo wakarasika but munotora pleti moita pamusoro pleti iyo yaane nguva ichiita basa rekushandiswa kuvhara mapoto inobika ini kakusviburuka kakusviburuka inoita ndo zvakaikaita kuratidza kuti mukati umu mune zvimwe zvinhu zvinobuda senge misi inobuda inenge ichidziya right zvikanzi vhurai baba kati handivhure kuchibva kwaita mwana kubaba munini mumwe baba kati aiwa toda kupedzerawo nguva isiso toda kuno ndobva asvika achibva anovhura mukoma kebha achingopedza kuvhura lesuka mwana ndikungoti maiwe kutanga kubuda musodzi maropa ndiyebofu svika ndimushandiri aiwa imi mitevedzera ini iko zvino zvindimi ndakuudza kuti regai pati pavhuro nemuridzi apa ndambotaura kuti muridzi ngaatore zvinhu zvake muri kuenda kunovhurirei mwana wandiri kutaura mukoma kebhe chinorwadza ndechekuti mubatsiri akataura kuti izvi zvaitika pamwana we apa handidi kuudzai nhema kana muchiendawo kumwe ndiko mungabatsirwe izvi handisikwanisizvo ndati musavhura chinhu ichi regai zvivhurwe nemuridzi but chinhu chakatipa kufadzapo ndechekuti baba wakabva vataura achiti wataura chokwadi haukwanisi kuzviroonora but ndini chaita sei ndini chamuroonora asi vanhu asati aroonorwa baba vachibva vaburitsa mukoma kb munoziva chinhu chakaburitswa muhari chimwana chembudzi kana muchiziva mbudzi ichangobva kupona mwana anenge achiri nezvekubuda nezvakaputirwa zviri mubva mudumbu ndo zvaita chimwana chichiburitswa muhari asi chainzi ndo chinotumwa kufamba chichienda kwaanoenda kana katitevera motokari kwakadaisi kudora ende mwana uyu anga asina 3 months aitori nemotokari yake imwe yaitobheuka chinzi ndo chakakonzeresa ichi driver akabvunzwa achitaura achiti zvechokwadi inini mufananidzo wembudzi ndakauona asi ndakaita senge munhu ari kukotsira ndakazoona mota iya pasi but iye haana kufa so murume achibva shedzera kuti inini pachangu regai ndikuudzei vanhu vemufamily vandakakwanisa kuuraya asi ndikada kutaura kuti ndakavaurayirei ndokuenda kushaya minduro ndiri kukumbira verudzi vari panapa vese vanofungidzira kuti zvandakaita ndakakanganisa kana muchida kundiuraya mundiuraya zvenyu but ndakutaura chokwadi mushure mekurohwa aishandiswa munamato wekurohwa iye nezvinhu zvake akada kungunyarira unzi andirwa nezvinhu zvake ovharwa nezvinhu zvake kusvika ataura vanhu vese nevamwe nevana vakashayika asi zvandakada ipapo ndezvekuti vanhu vefamily vese mukomakebhi vakawirirana kuti ngatiwirirane kuti zvinhu zvataurwa nemurume uyu vangave vanhu vakauraya nevanhu vakakonzeresa nemwana aita bofu panapa vari kuti ari kumutakura kuenda naye kumba kwavo vada kuti agoita zvakanaka havana kuita noise kusvika pari nhasi asi chiripo ndechekuti mwanakomana akavhura hari iye akaita bofu ari kumba kwababa ava nozuro ndopaitira nyaya kuti anga kuita sekunonzikana kanzi uri kuonei kumaziso akutanga kuita sekuona ari kurapwa naye baba vava but baba vari kuti simba randini ariko zvino kurapa mwana uyu ishoma chikonzero ndaishanda nezvimwe zvezvimwe zvinhu zvandikatorwa asi kumurapa ndoita sei ndokunomurapa saka baba vake vakabva muti torai muende naye saka mwana uyu atori kumba kwababa ava vanhu vebaba mukuru kwaari kurapwa ari muri kuti imimi baba vakaromba ava vaishandisa chimbudzana changa chiri muhari pakuita zvavaida kakuita ndivo vakakonzeresa kakuti maaccidents vamwe vanhu vafe mushure mekunge varohwa nezvinhu zvavo mushure mekunzi torai zvinhu zvenyu muise paground make up vakaramba kusvikira vakurohwa nezvinhu zvavo nguva iyoyo vanhu vakaungana ndo pakatikati munhu aitooneka kudhinda shamu mukomakebhi but pasina ari kumurova kuti muzive kuti arohwa maiona achibata ipapo ega kuti zviripo ndarohwa achibvisa maoko ono pakadhinda shamu asi ari kumurova haasi kuonekwa kusvika vatarega chirega nyende kunotora so hatizivi kuti airohwa munhu ndiani takada kuzama kubvunza mubatsiri ari kutaura kuti changu chandiri kuda panapa ndinoburitsa chokwadi chokuti chii chiri kuitika pavana vake ende baba akakumbira uregere kuvanhu vese vakanga ripo ende mwanakomana akaudza vanhu akati iye muri kutofungira kuti ndakaromba but ndanda kuromba ende zvese zvandiri nazvo muri kufungira ndiro pfuma handitorina pfuma iri kutodzikisirwa asi munhu uyu ndiri kumuziva sezvo maungana veukama ngatitangire ipapa asi vanga ri baba vake munhu uyu aishanda handiti yes ndiwo anonzi small scale miners makorokoza
kukorokoza unenge uchitobata goridhe uchita mari icho kwadi ichocho asi zviri kunzi aitadziswa nemunhu anga akabata mumusha umu kuti aite mari yakawanda vanhu vebaba vake baba pavakataura kuti sori vana vangu ndini ndaikubatai kuti musaite mari uye ndini ndakakonzera rufu rwevamwe veukama vanhu vangani vakauraya nebaba ava kana ndisingakanganise nhamba yaiteurwa i6 kutori nemumwe munhu 1 wavakaramba wokuti kunyange zvikaita sei but munhu anonzi Nenge handizirine asi vaitozotaura vachiti munhu anonzi Nenge munogona kubvunza Nenge asi munhu ainzi munogona kubvunza Nenge munhu womurudzi imomo asi vanhu vakazoramba kusimudzawo musoro kuti nyaya dzakutoramba dzichienderera mberi kuda kuti mufamily mune vanhu vakawanda vane kubata-bata pakaipa isilovela 0713-938-538 0713-938-538 munoti kudini kwa mhuri yeZimbabwe vateerere manyama kubudikidza neicho chekusokwadi baba nyakubereka vanoda kuroya mwana kuti asabudirire bhati vanenge vachidaka mari kubva kumwana iyeye akaimba Alec Macheso yes uchaidya nani pfuma yacho uchaidya naniko wapedza vana uchaidya nani unoidya nani ndiwo plate moda kudya muchichinjana kamakwikwi exactly baba Isabel endi zvinorwadza so mwana uyu kunyanya iyeye ari kuvharirwa kuti pfuma yake isawedzere ari kuti kudini mushure mekunge baba vapupura vabuda pachena kuti chokwadi ndine chekuita nekufa pamwe chete nekusabudirira kwevana vangu taura kuvanhu chete nchoti tikumbira runyararo chokwadi kana chabuda ngatiendere mberi nekuzisana kuti tiri kurarama tiri pamwe chete tichisimudzirana kwete kudzikisirana pasi yazvakaoma 18 minutes past 11 nyudza ikecho ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba wamukaseko beyonda deep down beyonda deep down beyonda deep down Emilio varoi havana piro mumba iwe chokwadi muri yeZimbabwe ndapindira ndiri mukati mekupfapfedza mukati mekutsudzura wamukaseko Cecilia Banda pamukanda bhutsu ndinozva kuti chimuti wakachibata paka headlands usape chiri kuti kudini headlands ndinzure inyaya iri pana pamhuri yeZimbabwe vakuru kana kuti shona nezwi rechivanhu rinotizwa mbudzi kuberekera pavanhu hunzi ndedzingirwe imbwa right vakawanda vakasvika pakuzvisungirira vakawanda vakasvika pakunomwa poison nenyaya yekuti dzikavaremera vane vanotaura navo vanodzipedza vega dzikavakurira votobva vabva kupedza upenyu panguva iyoyo asi vanotizira kuvanhu voda kuvabatsira sepachimuti yauya nyaya ndei vanhu vapenyu varipo vari kurarama izvezvi nditsudzura nditaure fafaidzai mukoma KB pana baba vakafa kuheadlands ndiri kukumbira vagari vekuheadlands ngatifambidzi naye nefenyuro ndenyu 0713-938-538 whatsapp number yeNational FM radio pana baba vakafa rimwe gore kayasikakanga 2017-2018 baba vachibva vafa pavakafa baba pane mukadzi anga akaroorwa nemusha wake munzvimbo ishi asi neine ukama na baba vakafa pakafa baba parufu rwababa ava pane mwanakadzi atori muroora kune imwe nzvimbo atori kuramai kune imwe nzvimbo asi iri nzvimbo imwe chete akataka kumanifesta chisinge munhu akuroora nebrain achitaura zita rababa wakuti ndini Nenge achibuda pamwanakadzi uyu asi zita remunhu achibuda pamukadzi uyu izita remunhu atofamba nemumwe musha sokuti inini ndafa mwana wekwangana vauya parufu otaka kumanifesta achibudisa zita rangu kuti ndini isisina kukama vanhu vakati chikusvikanzi aundisingakurwira ninjeri mutarire mone vanhu vachibva nyarara mwana akagara achizviita kokoko kusvika arambwa nemurume wake kuti zvaari kuita kwete ndobva aenda kuma kwani kwaamai vake arambwa nemurume amai vakafirwa nemurume uyoyo vasara vari chii shirikadzi murume afa izvezvi kutaura kwandiri kuti amai vanga vachigara nemwana aibudirwa nemufi waasina rudzi naye akabva aruma mai vake dama zvikanzi iwe ndoda kukudya sekudya kwawakandiita achiruma mai vake pakutanga izviti ndibhosho iye asina kukama nabhosho apo bhosho akafa iko zvinozvo aruma mai vake achiti ndine bhosho wakandidya iwe ndoda kukudya sekudya kwawakandiita nyaya ndikutaura chiri kutodziya amai vari kutodhireswa ronda
mwanasikana achibva tosungwa ndikuenda maoko emapurisa izvezvi amene kutodreswa vakatobviswa mastitch asi nyaya iri kubuda kumbe kwevanhu ava ndinyaya kumbe kwabhosho kuti mwana ari kuti izvo ndini nhengi ende iwo ndokandiuraya achitaura mai vake ndoda kuti kuurayawo zvaukandiita asi ari kubuda paari aisi amai ake ndokubva zvasvika munzeve dzevanhu vakafirwa then oroshiwiribhinifo vakachiwemba geminikayi kuti baba venyu vari kumuka kapa izvo zvikurumana kuri kuita vanhu ava ndi baba vako vakatoruma mukadzi uyo vachiti ndiwakandidya wakandiuraya ndoda kukurayawo da kukuurayawo varidzi vehama yakafa kusanganisira vana vemufi kusanganisira mukadzi wemufi ndo vachiunza nyaya manje ende mukadzi uyo ari kutaura chiti makandiuraya mukandisa mudura menyu izvezvi handisi pasi ndiri mudura saka ndoda kukudyawo kana tichigara mudura tigara tese iwe unosarire panyika wakandiuraya mwana ari kudaro kuna mai vake asi achiita seke munhu akabudirwa nemunhu akafa 2018 so hama dzemunhu uyu manje akafa ndo dziri kuti tiri kuti takaviga munhu wedu ari pasi ari kunzi ari mudura racho ndeiro ava amai vakatoruma nezuva kunzi vakaruma nababa vedu vachibuda pamwana weipapo toita sei varipo rinogona kuti batsira kuti baba vedu kana vari mudura zvechokwadi zvibude pachena tikavananga direct tinogona kutosungwa nemutemo wenyika pamhosva ivo semhuri pakashaya baba ava 2017-2018 yamuri kutaura nezvayo ichokwadi vakambofamba here kuti vanzwe kuti munhu uyu afa nei vainzwa zvakasiyana-siyana asi shoko riri kutovaremereko zvinozvi ishoko rakaitika pamwana uyu nokuti mwana uyu vasati vafamba akatanga kutomanifesta vanhu vari parufu right iko zvino zvadzoka zvakararuma mai vakachiti ndiwakandiuraya apa ndigire mudura rako mwana uyu akura sei mukadzi akatori pamusha wake nemurume wake akatodzingwa pamba nemurume achonzi une zvaakuita nokuti atesenge munhu ari kumhanya pfungwa asi pakumhanya kwake pfungwa chinhu chaari kutaura chakazara chaasiri kukanganwa inyaya yekupfupi right mufi iye kana akutaura kana akubudirwa mukadzi uyu ari kutaura achiti kudini ari kuti ndini nhengini munhu wakafa Kanyemba Bhonzo. ndini kanyemba bhonzo ari kubuda ndirika achibva aruma mai vake zvikanzi ndakuruma ino ndoda kukuvadza wakandikuri kuti ufe sezvaukandiita inini haungandigarisi mudura mako kubva kumanifesta kwaakaita mufi asati avigwa izvozvi mufi avigwa paone makore zita riri kuramba richitaura ndiro rimwe chete zita rimwe chete iroro zita rakataura kuti ndini nhengi ndabuda panapa ndiro sera ari kutaura zvakare kuti iko zvinozvi ndakukuruma because nguva yesei wakandigarisa mudura ndoda kuti ugofawo sezvaukandiita amai vakarumwa vakura sei vatori nemhuri atori muchemberi ivo baba vakashaya vari kumanifesta kuburikidza pamukadzi uyu vanga vakura sei munhu angatokura zvakatori nemhuri yake zvinoita pamwe tikanga kuti atori munhu aifanira kunge akatoguma ake kana kuti angomirira kurarama senzera yamwari ya pakaipa vedare muri kunzwa chiri kubva kakuheadlands rusape saka vehukama ndivo vaunza nyaya iyi toita sei tonanga here vanhu kuti konyaya yamuri kutaura nezvekumba kwedu iyi yakamira sei tikavananga haisi mhosva here vakambosvika kuvakuru venharaunda ndizvo vari kubvunza kuti titangire papi okay rega tinzwe vedare ndosaka vateereri manyama vari ti 0713938538 0713938538 whatsapp number yaNational FM radio hanzi kudiniko silobela woye wonzwa vanhu vachiramba kuti mubereki haroye mwana wake ndatya tichaona kambuva bakiti kunjani wena nobet chabeta shekman matono regai samuel gwaya prominent mandombo Elias Arumando the National FM shift boss Victor Katiyo Alfred Mafrato madeko famba laki makanjira Brian Madziwanzira tinashe gotora Kelvin Joao Innocent Manyoso Denford Charlie Mr. Dizach Gwedeza and David Churukira good morning muningiwa right lomfana wami umelody mavima right kunjani ngu tichaona shumba makwerere kobulawa ai ndimi makanduraya mukandisa mudura nguva yareba saka ndinoda kuti mufewo saka hanzi veukama ngavaende ikoko ameno zvinoitere baba Isabel handizipa mutemo mutemo ndio unotedzerwa kazhinji nokuti nyaya yako inogona kunge yakanaka patiwozoikanganisa Kanyemba na Bhonzo sando kumubatsiri akabatsira akakuslobera uyo ndiri kuda ukanhamba dzake ndimutsirewo ka Susan Muzidzwa mbuya nyoka mama vangu kuzoti tinashe gotora Shekman Matono Rufaro Kamanura Nobel Chabeta Victor Katiyo chinenge chivande
Zimpax yakasimuza maoko. Chinenge chivano. Ndinenge chivano ndobva vaisiya. Amai vakashaya vaiyera mbizi. Vaira mbizi. Hey, 0713938538. Iwe. Vanhu vasara pamba apa vakawanda sei muri yasara. Right, nezuro yakatoenda panono vakasara vaive parufu vaive vakarara. Kwakarara vanhu vakarara nezuro ndokweka kusvika ndobva yangorarawo pasaidi ipapo. Iri kutorarawo pari kurara vanhu. Pane vanhu ipapo nezuro ndobva yakaendawo ichibva yanorara ipapo. Iri kungotenderera. Vepax vezimpax vakauya zvikanzi chinenge chivano. Mungazive kuti kumbiri uku ndekupi chaiko ndimbofambira kuti shuwa kune mbizi here. Chokwadi mukoma wangu. Nditsvagirewo ndiri kuona pane vanhu vari kutsvaga kana nhamba dzemubatsiri wekusorobela uko kana mukakwanisa kakudziwana mungozoti turudwe. Tiri kumirira ka assistant inspector Mapisa, mutauriri wemapurisa, assistant inspector Mapisa, deputy kana kuti mutauriri wemapurisa emuHarare kuti vazotipa mashoko kubudikidza nenyaya yanetsa pamasepsa pabaisabhiwa makataura yokubiwa kwezvinhu, kuchekwa kwematende, kubiwa kwemafoni, malaptop nezvimwe zvakadaro, kuti tinzwe kuti vari kuiziva ende mapurisa vari kuti kudini kubudikidza nenyaya iyoyo. Kanyemba nabhozho chembizi icho pane chivanhu chiripo. Hama dzemufi ngadzifambe mbizi isati yatanga kuruma vanhu. Ndinonzi baba nokutenda paRed Hill Farm kunoku kuChinhoyi, kuri seko kuChinhoyi nhasi. 11:45. Ipapo mukoma KB avo ndi vamwe vanhu vari kutaura mbizi iri kuno kumbire kukasuwo ward 6 mwasabhuko chapinduka. Okay, Kasuwo. Kasuwo mukatasa ipapo munomwe muteereri zvakare. Chembizi chiri kuitika kunonzi kukasuwo mubhuku rasabhuku Chiranda muarea yekwaGonzalo. Nezuro iri kunzi yakatoperekedza vakuwasha vakudzokera kwavanga vakuenda. Tinosiya kubhazi yobva yadzokera zvaro. Mushure mekunge hambuya vabikwa. Hey! Muvillage imomo mukoma KB area iyo zvakare. Last time makatika chimwe chinoshamisa zvakare chemukadzi akafane pamuviri. Mimba yekutanga. Ndokubva andiri mufi anoiswa mumba. Vanhu vachichema vachiridza mumba munenge mune machembere ari manirika. Munhu anga ane mimba uyu vakuzotarisa kuseri vakaona chitura chapona. Mwana akafa futi. Nzvimbo iyoyo munhu kana munhukadzi achipona anotomanikidzwa nemanesi kuti anofanira kuti agomere, asi uyu akafa kudaro akagomera mwana akabuda. Nzvimbo iyoyo ndio zvimwe chete. Pakaipa. Regai tinzwa diwa vateerere kuti vari kuti kudini panapa. Hanzi kudini mbizi woye amai avo. Hanzi kudini futi mbizi woye ndivo amai vakashaya avo kumuka uko. Ndinonzi tatenda Chitswanda Foresta J Farm kumvurwe City Bora. Hanzi amai vekushaya avo ndivo vamuka, ndivo vadzoka vari mbizi baba Isabel. Manje vanoziva sei? Apa aitiziva kuti mukoma KB anoda kutamba naye zvaanoda kutamba naye. KB chembizi icho ndimanjenjenje adzoka zvake. Ndinonzi posheni muti gwende ndiri pakaudri pake kobulawayo. Right, ndimanjenjenje vakafa vadzoka. Saka poitwa sei pakadaro? What's the way forward? Manjenjenje vachangogara vari pamba ipapo here? Chichi chaitika. Mitupo yakawanda. Konzou mandlovu akafa. Pamapoya nzou. Koshumba vakafa. Masivanda masigede. Poya shumba here. Icho kwadi muri yeZimbabwe wamukaseko timu rangu Yolanda Muchinerifi Tusanzi Makomba Chimutakabata Isaac Ndebvu ndivatezora ndaikuti kwatuta usiku wa nhasi ndabuda ndakadaka lichibva zvangu padombo shavapa mune murume anogara musemu village avharirwa mumba memukadzi wemunhu pakapatomirwa veukamba vaungana kunonzi nemune mushedza murume wamukadzi wake mumuzivise kuti abuda ikoko bhadhari mumba memumwe murume angasati abuda kuseri kwadasi kudoko. Baba Isabel mudzimai anga akoka chikomba kuti chipinde mumba murume wacho anga ari kupi? Murume anga abuda anga asipo. Asi murume wo zvakare ave kuzopinda mumba memunhu atosiyawo futi kumba kwake achuya. So ndasiya mukadzi akufonderwa kuti chiuya muone kuti murume wenyu ari kudoko. Ati varume chiko ne varume unofuna kuenda kapita nyumba mamunango muntu uchibuda mako. Baba Isabel pane kasongo katakaimba na featuring Bosho na itime chawaya kanoti ukatarisa varume kuda vakadzi vanhu mukatarisa maziso mukautesa maziso ari kuziva kuti baba pane zviri kwavo. Nguva iyoyo
yakairi pamurume uyu nguva ika ndiro ndichatsunda-tsunda Tsunda. nguva yekudzi ari mumba memunhu vanhu vakaungana Right. ari mumba musiri make Ai, bhozho bho here kanyamba nabhozho avo manjenje avo vanonetsa naye maybe vadzimu vakachengetedza vana vavo asi ngavasangotarisa ndopanoda kavabatsiri vekusulovera vaya mutsaidhizi yachigwedetsa abho muronya clemens mashonganyika mhuri yekwa benhura muzimbabwe nemhuri yese yekwa mapirwe ku44 kwamurewa mudhara wangu musariri famu birida ndinonzi hita nyakaringa baba ropa musibhiti ichokwadi baba isabel hongu anogona kunge vadzoka manjenjenje but wodzoka iri mbizi kudai vanhu vanozodzoka votya munovhundutsa vanhu nai manjenjenje vanhu vanovhunduka kutoperekedza vakuwasha kubhazi babhaya apa mbiri yasimudza chibuti apa mbiri yasimudza chibuti kuchara kune kwatiri kuita mukomakembiya muri kurema aiwa tiri kurema akusika munovero but kumbire ndiyo yangu ndiyo yenyu atirika mbire ndiyo yangu muri kuzviziva here kuti kubva pakasuo kusvika kukanyemba ameno kude chizviya haisi kuma 100 kilometers ndibatsireka kana ndisingakanganise mbire yauda kunetsa nei futi last time kune murume akashayikwa futi ikazongonika yanzo that's what it is ambire ti but kune game park iri padhuze tingangoti susu mash central kana kuti mbire mbire yese imhuka dzesango mbire vanhu vanogara nemhuka dzesango yes vanodyidzana nemhuka dzesango asi handizive kuti kukasuwo kune mbizi here zokusatiza vanhu zokuva neukama nevanhu zokuperekedza vanhu veukama kubhasi stop yobva yadzoka zvayo kuenda kunotara guva kurara nevanhu ndo dzemusengo dzacho here amen baba isabel nthawe zadiyana 4 minutes to 12 ndopafika nthawe pari manje handizivi pane wangu achitsvaga ka nhamba dzekusulovera dziya ichokwadi mhuri yezimbabwe inhamba dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 0781 150 770 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho ichokwadi mhuri yezimbabwe vanhu vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomerwa ndati nhamba dzisinganyadzise munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti 0736 263536 0736 263536 ndichazokupai chepachitungwiza chemwana akadzingwa pamba nevabereki mai vake baba vake namai vake vakaimba vachibva vagara nemwana achibva arorawo mukadzi wake ari kugara ipapo paimba yababa naamai but baba vakafa kwasara mai vaise murume pamba mwana ari kuramba kuti baba vandifita kavati baba zvikanzi kana usiri zvo uchisiri mwana wangu ibva pano ndizvo here kuti ukanzi namai vaite baba unoti baba baba vemusikana uyu vakashaya baba vemukomana uyu vakafa mukomana ari kudzingwa naamai baba vemukomana uyu vakashaya amai vachibva vaunza mumwe murume pamba yakasiwa nemumwe murume ende baba vanotogara mudzimba vanotozikana nemwana vanotosangana kumashopu vari kunziita baba saka mwanakomana ari kuramba kuti ari kuti uyu handimuti baba uyu kana waramba izvozvo hauchisiri mwana wangu headlands icho gogo chioro idzo ndidzo dzenyu endai munopedza basa mubvise mushakabvu mudura ndinonzi itai mutema shamba muto ndiri pabhowera 07 tanga tichitarisira kakuti assistant inspector mapisa wapinde mustudio tingopedza kanyaya yekupi yekumasteps nekuda kwekuti mangwana tiri kuda kakushedza veema kuti vauye munomu kuburikidza nenyaya yekupi yekuretreat yekucherwa kwemajecha vana vachidonhera munzvimbo idzi vachidonhera hakusi chete vakawanda but so far iri kupisa ndeparetreat pane vana izvezvo vaviri vakafira mumakomba iwawo makomba anocherwa jecha anenge akazara mvura saka toda kuti tizovaunza kamangwana vekuema nhasi takachida kutauraka naassistant inspector mapisa tinzi kuti nyaya yepamasteps apo pari kubiwa ka zvinhu zvevanhu kusanganisira mafoni malaptop motikari dzinenge dzakaisa matende marori aya ari kuchekwa zvinhu zvichibuditswa imomo vange vandipromisa kuti vachasvika kunoko vangozoita dambudziko mugwagwa asi ndinovimba kakuti vanogona kakuuya mangwana kuitira kuti imi munenge mune nyaya kubudikidza nezvakamboitika
kubereka zvamakasangana nazvo pamasteps motaura nawo mongosenda mamessages vachimaona panapa kuitira kuti pavanenge vachiita basa woziva kuti vamwe vanhu ivavo vanoshanda sei mumabasa avanenge vachiita. Nthawe zati ndozadiyana mhuri yeZimbabwe maizviziva here kuti pane chisikwa icho chinogara mumvura kunyanya, right, chinonzi icho dwarf sperm whale, right. Chisikwa ichi kana chikamhanyiswa chinowanzo kudyiwa neinonzi sea lion mumvura imomo, right. Kana chakubatwa chinomhanya chinotsvaga panenge pane dombo chosvika chozvirovera padombo, chikazvirovera padombo chinobva chabuditsa ink yered muviri macho, right. Inki inobva yangokhala mvura yobva yaita red. So sea lion haichakwanisi kuona kuti dwarf sperm whale iri kupi, chobva chatotiza. Zvinonzi chisikwa ichi chinonzi dwarf sperm whale kana chakubatwa chinobuditsa ink ingangosvika, red ink ingangosvika pa 11 liters panguva imwe chete. Kutsvukisa mvura 11 liters panguva imwe chete. Kana chakubatwa chinongobuditsa kainki red 11 liters, mvura isobva yaita red. Chisikwa chinenge chimhanyisa kuti chibate chidwarf sperm whale hachichaone kuti chaenda nekupi, chobva chatotiza. Masimba aMwari haana mapise. Ndo zviri kuitika pasi pano, ndokusikwa kwakaitwa chisikwa chinonzi dwarf sperm whale chinogara kamumvura. Kana chikamhanyiswa nesea lion chinongozvirovera padombo chobva chabudisa ka red ink, right, inosvika kuma 11 liters yotsukisa mvura, hachizikanwa kuti chiri kupi, chobva chatotiza chotinohwanda. Maita basa Zimbabwe, tosangana mune zvimwe zvirongwa. Ndinonzi KB Kanyemba Ponzo, muve nekuteerera kwakanaka. Tsika mwana tsika.